Mafia. Yeah, man. Yo. Zirize. Bola tu. Lese boy ramana. Yeah, man. Inasi ndatsikwa nana. Na Mbida D ndia uya Clinton. Mbida D. Original Mbida D, Born Bad Man. Yeah? Born Bad Man, original writer unomidede pandi place. Apa tinome Mbida D futi arimo mukemu. Musati arimo mugemu, haamo mugemu. Nekuti mukati arimo mugemu tinenge tichitonyepa Clinton. Nekuti uri kuona chimwe wangu. Fake waiziya. Mfano yandokopera mukoma Sauro kubva kwekutanga hana chake. Munozomuti Mbida D kana akukwanisa kuimba zvinhu zvake. Saka apa hatingambomuti Mbida D Clinton waiziya. Munhu wekutoti ari kukopera atira mukoma nekuti mukoma wakatofa waiziya. Saka obva ukopera ukakopera Soja Love maimbiro zvese nekugomera ere naye mwangu zvese obva ukopera. Saka hakuna imbavha yaya mukoma wangu haasiri mbavha yayo wakatoiti mbavha nyange sikagona kumhanya unotoibata nekuti paunongodedzera inobatwa nemunhu wese waiziya. Saka iyoyo itori mbavha musatombomuti Mbida D itai kuti mufana wetinti nekuti haato deserve zita rekuti Mbida D hasati akuqualify kuti hanzi Mbida D hasati ashandira that name yekuti Mbida D. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwewe wakabirwa zita. Ndakabirwa zita mukoma. Uri kuona zvazvakaita Clinton. Ndezvekuti muridzi wechinhu Sawira anenge angori muridzi wechinhu. Handiti uri kuonawo zviri kuitika zvangofanana neizvizvi. Zvangofanana seWick Nochifire handiti. Kubva kumashure uku vachitoita zvese zvavaitoita sei zvavaitoita handiti. Hapana aimboziva kuti nhasi achava mumwe munhu muhombe waiziya. But vanhu vemasowe, vanhu vemapendakosti, munhu wese Ndalachifire kutopa motikari kumunhu wese waiziya. Zvaitora kuti uyu munhu achatoita mari. Handiri uri kunzwisisa. Saka ndozvangofanana neni Mbida D. Ndiri original umwe wangu waiziya. Panongonzi zvinhu chaizvo zvatanga sematangiro zvaita. Munozongoona chokwadi kuti aiwaka original yaita sei? Yasvika mwangu. Ndiri wekudhara kunge ZANU-PF. ZANU-PF ndeikare anoziva. Ndiri wekudhara kunge ZANU-PF mwangu. But zvakanyazofamba sei because iwewe waiziti Mbida D kubva kudhara. Ko uyu akazoya achizoziti Mbida D chirudziro. Uyu Sawira zvakaitika manje zvekuti akabikwa. Iwe unoziva kuti mudhanzi redu mune mamero waiziya. Dhanzi redu harisi pakusapota tingati talent waiziya. Riri pakusapota badness. Saka kune vanotoziva chaka kuti uyu munhu uyu akaipa kubva kumashuri waiziya. Saka ndo vanhu vakatondibikira chimunhu uyu mwangu. Ndo vakatomubika waiziya kubva tinewo mamastudio mamwe aitodawo kundisaina macontract kumashure. Saka pandakaramba nguva yacho ndandine management. Ndo pakabva paita sei? Vabika type munhu waiziya. Alright. Ndo zvakaita aiwa sezvo papenda kudza kuti nini ndiri wekare unge ZANU-PF. ZANU-PF ndiye kudhara waiziya. Yeman rekanimbobiga big up president ED Mnangagwa. Okay, alright. Yeman rekanitobva ndatorwa chunu nacho kuti uone zvishwandire kudhara unge ZANU-PF. Toisa beat. Yeman aiwa usaisako beat rekaningorova se freestyle. Okay. Ndimi makacheresa madhamu emvura kana mombe dziri kumwa. Ndimi makacheresa madhamu emvura veruzhinji vari kuchera kusimudzira vanhu mapurojekti avo. Vanhu vakasununguka kushanda munyika muno mufunge ramba wakadaro ED. Ramba wakadaro Mnangagwa. Ramba wakadaro muZimbabwe umu. Vanhu vese hatikusiye. Dzadyiwa netsananguro mandu. Dzadyiwa netsananguro. Uyai muone dzadyiwa netsananguro mandu idzo. Dzadyiwa netsananguro. Mageto youths mabasa ari kuuya. Mageto youths zvikoro zviri kuuya. Mageto youths zvitoro zviri kuuya. Kumamisha zvikoro zviri kuuya. Migwagwa iri kuuya yeman. This are the freestyle from the president. Pick up myself my president right unomidea. Ndo ndikuradza ndiri wekudhara. Aiwa muri wekudhambi mudhara. Man. But wona Mbida izvi zvakukonzeresa confusion manje. Kwana na Mbida D2 manje. Sapani pakutwa sei manje. Mese kuti moshandisa zita wane. Uyo ziti Mbida D, uyo ziti Mbida D. Vanhu manje vanonga kurwa neconfusion manje. Pakabuda masong watichaziye manje kuti abudisa song ndi Mbida upi manje. Aiwa ukaona kuti china imwe wangu. Ndozvo ndiri kutaura tikati kuna Mbida D2 tinenge takunyepa Clinton. Iyaya haisi Mbida D ifake mubikirwa yaya munhu. Nekuti imimika atingati uyu ndi Mbida D achimba unge Soja Love. Waiziya? Haana chake nekuti akatomirira kuti Soja Love atange afa. Soja Love afa yobva atanga kuimba unge Soja Love. Saka ina ndomboklashaniswe nemufano kana kuda kunzi because uyu mufano uyu haana chake naye mwangu. Because pane zvimwe zvokuti yo Clinton unofana kungoona waiziya. Anotedzera Soja Love akaba zita rangu. Waiziya andongoita unge Soja Love kuimba nekugomera kwese. Sha kubaka akuti kubva waba zvinhu zvese mwangu. Waiziya?
Zitori nani kana zvinhu zvisiri zvako mwangu zvinenge zitori zvako. Zitori nani kutoenda kana kunorima maprazi waiziya pane kuti iwe uye uchizviti mbidadhi iwe usiri mbidadhi. Right, saka poitwa sei manje kuti zvinhu zvakadai so zvakonzeresa confusion mumafans? Zita roitwa sei iri? Because rofa shandiswa nemunhu wanika mumangoma. Munhu wana uyu akamuridzwe zita kambidadhi original music boss international dance artist. Chinhu chekuti vanhu mimi makafunga kuti uya ndimbidadhika inyaya kuti inini kandasanda uya. Waiziya? Saka ndauya akamuridzwe zita kana mwa. Saka chimuonesa kamfano wacho kuti ona kasha. Zita raushandisa iri izita rakatone munhu kudhara chichi. Mira ndimuonese mwangu. Ndakabikwa mpoto ya chifu. Muno mudhanzi tisu majijinari ndeve chidikika vamajuvinari bida izita rakatanga kare kare maita vatsva mudhanzi zita haringatsare. Muno mudhanzi tisu majijinari ndeve chidikika vamajuvinari bida izita rakatanga kare kare maita vatsva mudhanzi zita haringatsare. Ndofemesa madinga mafesi namagero pari pakuganza ndiri gasa sakatero ngoma rangu chisveru handitambe nemamero ndorira ndichimira kuita unge bhero ndovatonzera tambo ndakagara mungoro ndinipo riji rakavararamisa muzvikoro ndini zita teguru rese remambida ndiyana bhauga ndini mbida ndipeiwo nzeve vakuru ndichisvika ndauya kuzonyararidza twese tumambida ndiri legendi kunongeta zvida kuzvida kana kusazvida zvakatangira paganewedi ndichimhanya ngoma zita ndopamaka pamafotokopa vachatondigutwa kana vachatondirutsa hapana patani ava vatinokopa fanika ngongonyada ndogadzira mahiti tisu vakuru pakupinda mabhiti vanoda kuti tsara edu manumber plate mbida ndinenge kemi kari kawiri act ini ndinenge chibuwe kachiri mupoti ndaita mundisimbise ndini ndine remote ndini mbida dhiya ndidi tumwe tumatii tunodhomoka mangoma ndatwarowa nemuzii. Oyo. Ama manje anoponere pakadai so. Apone kuti ndatouya. Big things them go make it ndatouya mwangu. Roti pakato clash 1-on-1 unomponda. Nditode clash na vana vadiki stereka. Nditode clash na vana vadika. Aka kutozota atoya kana kutozota clash nenu uri kuona Clinton. Anofana kuuya ne achiimba maimbiro ati. Kwete kuimba maimbiro amkoma. Handirambe mkoma Soja Love ini nayi ndikunda iyi. Waiziya? Uyu mfano ndikatomuona achiita zvari kutoita zvikaizvo. Ndiye ndichitoona mukoma. Plazokona mukoma Sauro. Vanga vasingatombode ibvina ziri kuitwa nemfano. Waiziya? Vanga vasingade vanhu vakopera. Waiziya? Ndosa waitoona kuti vanhu vaitonzi varohwa paya chichichi. Vanga vasingambode type eskiri. Saka type zvapfana zvese zviri kukopera Soja Love zviri kukopera. Kona type vanhu ivavo mwangu vanotiurayira type dance. Vanotiurayira music mwangu. Kana munhu tagadzira zvinhu zvedu zvatagadzira. Siya iwe waiziya isinyoreka Clinton 15 years uchibika dhiri waiziya uchichanisa zita rako kubva kumashure kana iwe unotondiziva kubva kudhara wobva usonzwa kwako ya mumwe munhu akuti mbida dhiri mwangu ukunzwisisa mwangu hapana kana chinomboita se but uona zvazvakaita saka mfano arifana kuchinja zita ka ndio zviripo mfano ina ndizota mfano kuchinja zita rekanda sepa mfano anofana kutongobva kumusic boss asi munhu wemusic waiziya uyu mfano asi munhu wemusic kana mwangu munhu ari kukopera Sauro waiziya mese muri kutozviona cha munhu ari kukopera Soja Love ari kuimba itonga ari kugomera ameno zvaari kuita zviro achikopera mukoma waiziya kwese mfano yakatanga kubudikira mukoma paakafa achikopera patana mukoma ngamboiteka zvinhu zvake kuti nyatsoona kuti mfano yakaita se anogona waiziya ngauye kane voice rake anyatsoimba nezita rake waiziya mwangu this are the type of girl mbida lover man a real gangster mina show off limpa me at me organize a party night sweat out a baddest empire party shot sit up me cocky like motorbike wind up your body till the sunshine breast pan me like metal pan a magnet my girl your pum pum so tight bend like banana bend over bubbling fatter like French Rover when me see your face me mad over uno love baddest empire behavior baby limp and down flow me love it when you wise roll your pum pum fat. Yeah man, big things to make it original. Mbida the music boss international dancehall artist. Mana dangerous. Mbare massive. On yourself big up on yourself ghetto crown. Yeah man. Oyo. Saka manje saka patoni inyaya umbeka. Ya isinyaya kutamba nayo kai. Inyaya umbeka. Kwazi mfana uyu kune vanhu vanga vasingakuziva kubva kudhara. Vakatongotanga kuziva mfana uyu achinzi mbida dhiyo. Zvokuti iwo takatokuisa pane vamwe vanhu vanyowani vakatanga kuziva mfana uyu vanotoshamisa kuti uyu ndiani ko. Aiwa ukaona kuti Clinton vamwe vanhu vekumashure veseka vanenge vachitofungidzira kuti iye uya ndini ukunzwisisa Sawira because zita rekuti mbida dhiri rakagara ringori zita ranga riri kumudhanzi kubva kudhara ranga riripo ndatoriziya ndaitoziya kuti kuna mbida dhiri but pandakatozoona uyu ndakatoshamisika ndiri kuona uri kutotaura yasofamba sei kuti wakatoshamisika nazvo kuti uyu ifeki kana imwanguka waiziya mbikirwa idzi mwangu mbikirwa mwangu waiziya
hakuna mbikirwa Sawira wangu, hapana. Ndo zvazvinenge zvakatoita, inenge iri mbikirwa mwangu, ndo zvazvakaita muchigemu chacho iyosha. Kubva kumashure uku ukadata samukoma wingi diva ivaya vakatombobikirwa futi tuvanhu twaitoimba unge ivo waiziya. Mukoma Japreza futi nanhasi vari kubikirwa tumwe tuvanhu turi kuimba unge futi kunge ivo waiziya. But kwana vanhu ivavo mwangu vanenge vasitorina kana dhiri waiziya, because pese rasta pagara pane chinhu chihombe chaicho pagara panotorwiswa mwangu. Nekuti vanhu vakawanda vataura kuti vechidiki vekumashure ukoko vakatovhunduka, because moto wemapepa mwangu unobvundutsa, but moto wematai unobvira kusvika kuseni mwangu, because idhai ikaringera baka naye mwangu waiziya. Saka izvezvi kwazouyaka moto wematai kana naye mwangu waiziya. Eka uyu mfana aitotambisa nguva yake aitopfekawo bhutsu dzamukoma chichi, but mukoma wandei vanozongoti kandimbonipoka bhutsu ndibvupfekawo ndibufambawo nadzo semunhu mukuru kana mwangu waiziya. Saka hapana shamwari waiziya. Geto yuti rakandidayira emaniwero akavhura nzira pageto tisu takurira zvaibva takuva pakurira mbare ingori dhululu dhelele pandasvika idhululu dhelele munhu wese idhululu dhelele mbida musamudherere ndosvika nekudhululuka dhululu vakorone vadiki mupororororo mombe dzinochema mburururu pamangoma ndozvirova dundundundundu maprisa emangoma mangongongongongongo tisu tinogona mangongongongongo geto yuti itori dhululu ndini ndinonakidza zvimumumumumu ingori dhululu dhelele pandasvika idhululu dhelele. Yes, big things emako make it right. Unombida di ane begi rese remangoma ndiri svikiro remangoma mwangu muzimu dhanso svikiro remangoma handisati ndatanga mwangu iyi sample champion wide mabosa 2024 ihora champion wide mabosa big tune mina fairly ku youth him character cartoon mana view yard man dem come flash batman dem spread bullet like dio from a dio can ready fiwa je we ready fiwa I'm man ready so I'm an attack step na me out for the wire fi start me better than them anytime man ready me pattern me style when me guns them ready my youth fi know something from today no in a long talking me just boss and go away the bad man why everybody fi know that nobody boy touch me I go say five that see me na the war them go like oh my lad but see me na the dance flow gone mad ready fi war you me ready fi war I man start prepare for the war no estate poor trigger can you look poor the step of the war start up on the damn flow man up on the mic DJ I mix flows came off death but them pan lyrics to be like me that all them are witches nobody can kiss Jah give blessing right about no me can pan tap ranking I man a kill animal in the dance the whole place I let me think bombo yeah man sabu nanopodera pa freestyle apa because hey amkunyazo ya hotika ama yeah dancer is a dancer waiziya plus muridzi wechunu rasta handinenge ndasvika kandosvika kuzobatidza moto because ndinenge ndauya mwangu waiziya ndinenge ndauya tigare tafambira nyaya dzacho vakomana varongedza tunhu twacho suka poto nemaalaniki ukandizvimbisa iwe hatisviki ingori ingori chibike chisazonova nezuronda akadhiba kumuka ndakatsomwa neparavara mobhoganika vakomana havarari ibatisise poto inga parari polisha kupfura majarini chapenya ase chatwa vanishini mastanzi matanzwa mwana yemadhagarini ndaona makinya poto ine masini ndogona kuno bombo klate mana real gangster Langan bida they are representing by this empire from Langan. Big up on yourself, yeah man, big up on yourself. Yeah man, big up on yourself, Ghetto Crown. Saka manje music yenyu iri kubatika papi manje mafans anengada kuwana music yenyu imimba munobatika futi munobatika papi. Yeah man. Clinton isusu towanika pa YouTube towanika Bida D the original one. It Baddest Empire 120. Alright. Facebook Bida D the original one. Instagram Bida D the original one. Xendo Bida D the original one. TikTok Bida D the original one. Reganigoti Chief in the mambo ndakabika mpotea chief. WhatsApp number 071 892 8422. Oyo. One more. Zimwe the body 0776 343 781. Yes sir. Yeah man. One more freestyle Bida D Satafarisa. Yeah man, Clinton, big up on yourself mbare masifu. Ina Clinton wangu wechidaka. Ghetto Crown from me born, yeah man, Mad Minox to the level. Writer uno midede. Yes, sure ukona kuti ngoma randakuya naro apa mwangu. Mageto itsa akawanda tarisa kuti takuvara nemutoriro nebhaubhu nechini chiwaiziya. Ati akusikuda kwedu mweya wenenge chingotitevera waiziya. Saka ngoma iri inonzi muzukuru wa Satani. Akatanga neguka pageto ndiani, akazivisa vanhu mutoriro ndiani, nekuda kwake tapa mahwani ndiani, neguka takumanya bani.
takuvara nebhaubhu muzukuru wasatani, bhaubhu muzukuru wasatani, mudzengei mugeto muzukuru wasatani imi, bhaubhu muzukuru wasatani, kushayiwa hope nemuzukuru wasatani, bhaubhu muzukuru wasatani, mayutsi aparara nemuzukuru wasatani, bhaubhu muzukuru wasatani, takuvara nebhaubhu muzukuru wasatani iwe, bhaubhu muzukuru wasatani, mayutsi aparara nekuda kwebhaubhu, sisi vari kupenga nekuda kwebhaubhu, kudzikira miri mukoma ndibhaubhu, ndashaya utano nekuda kwebhaubhu, mugeto mapinda chidhimoni icho chiri kupinda mumabhaubhu icho, mutoriro bubwe ndicho icho, vakuru nevadiki tarumwa neicho, takuvara nebhaubhu muzukuru wasatani, bhaubhu muzukuru wasatani, kushayiwa hope nemuzukuru wasatani iwe, bhaubhu muzukuru wasatani, mudzingei mugeto muzukuru wasatani iwe, bhaubhu muzukuru wasatani, vamakandiwa navamagaya, uyai mageto yutsi tiri mupara, tarirai nekuda kwebhaubhu takuvara, fyucha yemayutsi yaparara, uyai najesu timugamuchire, jesu wanoda vana vadiki musatisirire, madhikoni mapasta taisai mugeto, kana makunamata musakanganwe geto, dzingai geto muzukuru wasatani iwe, bhaubhu muzukuru wasatani, ndakuda kunama poto, vanondiziva nekunama poto, ingave isina bato munama poto, ndipe mukana mbida ndimbonama poto, ndakuda kunama poto, vanondiziva nekunama poto, ingave isina batondonama poto, ndipe mukana mbida ndimbonama poto, Mozambiki ndakadzingwa nekunama poto, vakadzi vese vaindituya uname poto, kuchosa ndikasvika vanobvunza nyaya yepoto, ndiri mudhara ndakadziya panyaya yepoto, ine ziburi zihombe ndipei ndiiname, nyararai zvenyu ambuya imi musacheme, kuzoti buri racho ingadai riri diki, ndiwo pamaizoona ndichipinda muchiki, ndakuda kunama poto, vanondiziva nekunama poto, ingave isina batondonama poto, ndipe mukana mbida ndimbonama poto. Oyo. Poto, hakuna chinhu chisina musoro, chinhu chese pageto chine musoro, kana kuchikoro tetoshandisa musoro, kana songo iyi itori nemusoro, mama vaindirova ndikasafuga musoro, saka ndinoimba ndichisimbisa kuti ndizive munhu hunge ndaona kuromba kuchekeresa wemumwe, zvimwe zvinhu zvinoda kushandisa, asi tikiya nechese tobvirisa, mukaona ndichifamba ndakagerwa, tiri kuedza kuchengetedza, wamuona here hanzi tangoona, kana mangoma anotobva neku, nhasi ndimboimba zviri mangu mumu, chakonzera munyenge akarukwa, danda rebhanje ritorine, musatizi mudhanzo haina, imi ndimi vaticha torera, azoda kurohwa akuviga, hakuna chinhu chisina, hakuna chinhu chisina, hakuna chinhu chisina musoro, respect writer uno jena jena, big up boss giant, Dama Force Dede, man, big up boss giant, ndakabikwa mpoto ya chifi ndi mambo, respect, Dr. Chief.